Pamusoro imam, pamusoro yedare tauyawo nenyaya yakamhangana nageorge munyai anobva muvhileji yekwang'ana. George munyai ari kumhangarirawo dzikamai chakawira anobvazve muvhileji yekwang'ana. Iri nhau yekupokana panhau yemunda land dispute. Chakumbirawo George Munyai sikunze ruoko rorudyi kuteedzera zvandava kutaura mashure. Ini George Munyai ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ise ruoko pasi ndokumbirawo dzikamai chakawira simudzai ruoko rorudyi kuteedzera zvandava kutaura. Ini dzikamai chakawira ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise ruoko pasi. George Munyai kumbira kuti muzivisewo dare kuti imi chasakisa kuti munge muchimhangarira dzikamai chakawira. Ndinotenda pamusoro yemambo, pamusoro yedare. Musoro ndikuona nyaya yakanzi appeal yakambopinda mudare. Hongu. Mudare rani? Pashumba. Nekuno zvakare. Judgment yacho hatina. Yakapinda rini? Kunoku yakapinda rini? Kunoku yakapinda 2014. Kwese musina judgment yacho? Vakauya kuzoona masisi akauya kuzoona kwakangoshanda ndose majudgment vakauya kuzoona ndobva angogadzira nyaya yacho ndobva angopera zvakadaro ndobva angoti garai marimira mamuswedi zvekuti tasara takadaro chikori marimirewo 2014 muna June. Kwashumba mitombo yakazopera kutongwa musi wa7 December. Gore rapera iri. Mune judgment yekwashumba? Hatina kuti. mana kupai. Hongu. Zvinofamba sei izvozvo nyaya yapinda mudare yopiwa judgment? Handii kodzero yako here kuti kana nyaya yapinda mudare unopiwa judgment? Makanotora here, makanyimwa judgment here, zvakaita sei? Yakatongwa mabuda judgment. Itakanyimwa noti mafudiro atakazotambuda remo takakura itotakunga kudzingwa. Tida kuzama kukumbira kuti ndai chibuda chitende nyaya yatopera zvakadaro. Nyaya yatopera musina kupiwa judgment. Ndati ikodzero yako kuti upiwe judgment yako. Handiti kana wamhangara kudare. Saka zvorova nyangwe zvaitika munodare nemwe ndikakuti budai tobuda izvozvo. Handiti mangwana unodzoka kuti paipa makatonga nyaya kumambo mukainzi mandauya kutora judgment. Kandi nyaya yakapendera pakuti ndakakuti buda ndonyora izvozvo kuti ndo judgment yandapa. Mwacho mune judgment. Matara ari pamutemo kati. Kwenye judgment yacho kwachina murari 2014 murari. Handina. Ndingatsho ndingori netsamba yakabva kuna mambo yekumisa mhuri yangu yokuti isapinde munda mangu uye zvekuti zvakakwa mhuri yangu ya 2014.
saka yakatongwa ichinzi chii naiwe itakaveka vakangomiswa kunzvimbo ndiye muridzi asi sezvo mambenge muchimboshandisa nzvimbo idzodzo wati yakatongwa chinzi sezvo mambenge muchishandisa nzvimbo idzodzo sezvo uyu mhuri yake iri kukura ichazoda munda wayo hapana munhu anofanira kuvaka kana kuti munenge muchingorima chete kana akuida nzvimbo yake mukudzorera nzvimbo iyi yakambomira sei idhundu rimwe chete rababongo randakasiyiwa nababongo ivo nzvimbo yavari kutorima ivo vakatopirwa nababongo varisaba babongo ukama hwenyu hwakamira sei ivapo ivo ndeve takafanana mutupo but hatitaurirana tikarerera makafanana mutupo asi tishumba tese saka babongo naivo vakawadzana pamutupo asi hatitaurana tigarane navo saka ivo vari kubva kunhaka yavo chienda kunogara panhaka yavo hamuna kana ukama saka chakaita kuti mubatanidzwe mugare mumusha mumwe chete chii inhau kuti babo ava vaigara munonzi mamadiro saka zvaigara munonzi mamadiro vakatora madzimai maviri musha mupi imo saka pane kusagarisana zvakanaka chii pakati pavo nekwamadiro saka babongo vakazonzwira guru wedu shumba babongo tsitsi akuti ndamuno ndaugara zvakanaka zvino babongo ayo hapana chakaipa pane kwatoda kuvhura kunonzi kumasasi saka chiuya kuno ndikutsva pepe kudi pekugara saka babongo vakapiwa nzvimbo yekutema yavo pachiukama pachiguru chedu vapiwa ipapo babongo vapiwa babongo ndovangu varisapo nguva yachoyo ndobva vapa pekugogora vakapiwa tonga chidimbu chingangokwana chiviri kudarika chedu babongo vachibva zvipo pavo saka mudhundu ravo varimo imomo then mudhundu rangu vakubva mudhundu mavo imomo vachipinda futi mumunda mababongo mavapiwa nababongo imo kwavo vasiya kwababongo padikidiki dhundu rimwe chete takasiyirwa nababongo iroro inini wakoma wangu vatatu nevana vavo wakoma wangu vakafa ndindasara ndamupenyu ndiri 1 nevana vatakasiyirwa saka ndo zvakaitika ipapo babongo uyu paukama hwedushuma ndipo vakadedzwa kuti zvaonetseka pekugara uyagare papo kuno George zvakuita kuti usiye dhundu rangarira baba wako chinopinda George dhundu rababa wadzikama ichi pamusoro madare chekutanga anonzi Mangwena baba vauyu vadzikamai vakanga vari kuno ku1978 ndipo vakatama kubva kuno vachienda kumatepatepa vachienda kumatepatepa vakanogara ikoko nemhuri yavo 78 vatiza hondo ndobva vazodzoka 1980 vadzoka 1980 ndobva vasikoona mukomo baba vako inini mukomo wavo angati mukomo wavo taitodzidza ndaitatikuza mbedza vavo inini saka vagara kudaro ndobva pavakadzoka 1980 ndobva vasoti kune mukoma ndauya pana ndadzoka zvandakuita manje ini ndakuchienda nzvimbo ndawana kumatepatepa kuti ndawana nzvimbo yakanaka ndakugara kuno vachadzoka saka zvandakuita ndakuchigovera ndakusiyira vana vangu nhaka Mangwena akabata vana vake vese nemhuri yake yese anakusiya mhuri kuno saka ndakuchigovera vana vangu nhaka vana vako vemukoma dhunduriri ndakuda vanhu baba vangu vakana vakadzi vatatu svika ndakuda mafirstborn ese emumba madzimai ako ese ndobva ati 1 kokutanga kuna godhi munyanya ndianga ari mukuru ndobva apuwa chimero chedhundu iroro ndobva ati kwechipiri kwakuna Edmond ndobva apuwa usati kunze chechitatu Dominic ndobva apuwa chipakati ndokwamenini ndobva ati ndonhaka yandasiyira mhuri yangu mundiyoka nezvipi nezvozvo ndakuenda kwandogara kune munda handichadzoka kuno ndomaibvira akaita kuno achibva aenda achibva anogara ikoko ndobva agara aita achidzoka sababa zvokuti hatina ukama zviri hatimbozisiya izvo ndezvenhaka zvokungoda kuti tine ukama hwakasimba ndobva agara ikoko achidzokera ndobva uyu dzikamai uyu akazoenda nezvakanetsa naamai anetsa naamai mamai ndobva kuti iwe ndakuda kuti uende kuna baba wako semunhu asina kukurira kumba kwedu akakurira kuna kumusha kwaamai ndobva anzi ndakudhairekta kumusha kuna baba wako kutsvaga baba wako ndobva apuwa nzira yekutsvaga baba wake akaita baba kutsvaga ndobva adhairekta kumatepatepa ndobva aenda kumatepatepa anowaona baba aona baba ndobva baba vakomana yake vachigara kwanzungu asi amai vakagara kuno kwatiri kutaura zvekunaka amai havana kubvira vasvika kuno kumba
vakakukurira ikoko vakagara ikoko ndobva abvani kana baba vazoya naye kunoko vana vakomana vanga vari kundobva vati ari kunogara naye kunoko vakaramba saka baba ndobva vafunga kuti ndanda kudzeka naye kune muningina ndianga sapo baba vangu ndakambosara sapo paunga sapo baba bva vafa 94 2000 baba zera baba wakafa musina munusa wa October ndovangwa sapo baba vauyu ndobva vauya naye kuna 2010 ndobva vasipona ndikazi muningina nawe uyu mwana uyu andinayo mwana wangu uye mwana wako zvandakuita pamwana uyu ndakuchiti iwewe uchita se uchimutsvagirwa pokugara semwana wako muite zvakungoita vana vako mutsvagirwa pokugara ndobva vatowirira mukomere muningina amba atsvagirwa pokugara ndobva apuwa dhunduru nekomiti papanzi kwegara apa paakapuwa pachaipapo futi inotoro nhaka yemwe munhu aisiye kwakewo futi ndobva apuwa bhaagara zvakanaka agara 2014 ndobva ati dhunduru randakaura pandiri kurima panenge padiki 2 acres bhati kuna sabhuku pandiri kurima padiki 2 acres ndachikumbira kuti aitagona kuwana pamwe pokurima sabhuku ndobva auya sababa vedu haana mbotora komiti ndobva atangosogara pasi temhuri tikadhora zvatakuita panavo sesi takangoita zvatakuita pano takuda kuti chitsvagirawo mwana timupo dzimwe pamwe pokugara ndobva taurira pane mukomana anzi Dome ari pakonapo haana kuroora ange anga apuwa imwe posheni yepakati ndobva tataura naye tikadhonaka uyu muningina wako zvatakuita timukwaniso pokugara imwe futi timupo imwe nzvimbo yekurima zvakuti ukwane 2 acres tikamupa dzimwe 2 acres panapa anobvaona pokurima ndobva tamupa 2 acres dzedze vatawirira ndobva abvunga batamuti 2 acres chirima pakati apa ndobva akutorima baakoti papa handzoda kudoma ndakuda chi munhu wababa wangu wese chaasina kuiwa chiti pakauya baba vake havana kusotora komiti nasabhuku kuti ndakunopa dzikamai ndavo yaagare apa sekuti vaiziva kuti vagovera havana kubvira vamudza izvozvo vakangoti mutsvagire pokugara dzemubaba wangu ainhinzvi vaifanira kusingosiya uyazviziva sei kuti baba vake vangasiya vagovera panapa iye imimi muchiti mai vake havana munhu baba wacho ndovakatoya naye akatoya baba vari vapenyu vanga vasina kufa wati iwewe haana kuziva kuti baba vake vagovera aiwa uyu zvokugovera aizviziva ndosaka asina kuudzwa unzi garapo saka basa vakaita aigozviziva sei iwo wati uyu akakurira hani zvanzi amai vadzikamai mukadzi wechipiri ndewechipiri havana kuuya kubvira vagara mumusha menyu mangani saka zvoradzikamai akakura asina chaanoziva nezvemumusha mangani ndizvozvo amai vadzikamai ndokubva vazoti kuna dzikamai chienda unotsvaga baba vako famba wakadai uchienda kumatepatepa ndizvozvo dzikamai asvika kumatepatepa kuna baba vake ndokubva vati uya mwanangu handei kumatombo kwandakasiya ndinokupa kwekugara ndizvozvo havana kuti ndinokupa zvoreva kuti dzikamai haana history yaanoziva yababa vake yekugova nhaka yavo vasati vasimuka kuenda kumatepatepa haana dzikamai akatozoudzwa nababa vake vachisvika pana baba vako iweyo ndokubva baba vadzikamai vati kuna baba vako ndauya nemwana wangu uyu mupe pekugara ugare naye semwana wako handizvo saka baba vako iwo ndo vakapiwa basa rekupa dzikamai pekugara ndizvozvo vakamupa pekugara pokugara paakapiwa uyu nepane gakavara muinaro nhasi pamwe chete here pano pakasiyana pazosiyana sei akapuwa rimwe dhunduru kusiri kwani unoti baba vacho saka vasina kumuti handendirakuredza vasina kuudza sabhuku handendiraedza mwana wangu pokugara pandakasiya vaiziva kuti vakagovera vasiyawo panhaka saka vakati kuna sabhuku tichagirwa mwana wangu pokugara mwana ndobva atsvagirwa pokugara ndobva apuwa pa2 acres dzekuti dhunduru garapo ndobva agara ipapo saka akazoziva sei kuti dhunduru rababa vake shamwari ane shamwari dzaanotamba nadzo ndodzakasiya dzakumuudza history manje kuti muziva here kuti apa pari pakagara baba vako ndovakaminga vari sabhuku vakazodaiso ndosaka ndobva azitanga kusumudza musoro manje kuti ndakuda nzvimbo yababa vangu idzadza ashamwari manje alright ko zvakatongwa 2014 munzaiwa kuti aitakawira agara apa makazviramba hapana mboti takarova agara apa tsamba kana yakatogara iri kutonyepa
vakatouya kuzasi vanotoripa vapenyu vakatisiya vakatotaura kuti zvamamupatuekazi panapa dzimagona ndakatombotini nda kuti ndasarire kuti agare ipapo mambo vachina mhora mambo kwanhengu ukamutoka akatenga aripo akatoti totenda hama dzako pa34 years iwe wasikuwana nzvimbo wakausiku pa34 years kubva 1978 okuti 78 kusvika 2014 itotenda mambo mnenge hama dzako dzakugamuchira dzikazokupa nzvimbo ndobva pasina makauya kuzoona ndobva wasikusimbisa nzvimbo iyoyo patakapatoeka dzepakati tikachigara apa ndodzaari kurima mwari kurima godha ari kurima kunze Edmond kunze zvapera zvakati 2014 dzapera zvakadaro ndipo yakazosumudzwa musi wa 28 September. So by 2014 madhunduro ari kushandiswa nani? 2014 uyo akashandisa ake rake ratakapare pakati godha akashandisa kunze Edmond rakare kunze tutaura dhundu mabata dhundu rine nharo raunza vanoda vakashandiswa nani idhundu rwani but tatakakamurana munhu angamushandisa zvimashandisiro ataachikuita fatakapuwa namongwe nababa wake magore atakapuwa nababa wake takazongobvisa uchito ibhadhasa pakati saka uyu dzikama iyo yakutadza here kuzoti nhaka yababa wangu ndingati zvaari kuita pakutadza asi kuti ari kutadza kuti nhaka yababa wake asi patozopoka lebototi baba wake ndo vakagova vega havana kusiya vati havana kutorerwa nekuda kwavo nemuromo wavo ndo vakasiya vagova isi takazopasanura zvakagova nababa wacho takutopaura takutomunzwira tsitsi kuti mwana munin'ina wedu takatopusa chirangano pane zvakaita nababa wake eto uyo haanokwanisa kuti asi kubve musoro baba wake ari vapenyu kuda dhundu ramo baba vangu akatomira baba wake vatanga vafanitaiza kuti witness yedu isusu baba vacho vaitoti dai akataura baba vacho vari vapenyu vaitomurambidza kuti aiya siri zvatandarena kuti unoita vaimurambidza saka akatomira kufa kwavo ndopazvo tanga kuti simudza musoro macho asi dadari rinobva rakubvunzai kuti mune upo hwokupi mimi hwemashoko akataurwa nemuromo wababa vadzikama ini ndinawo noti baba wacho baba wacho nababa wangu iwo wataitoshandiswa pamwe chete naye baba sabugwangari upi unobatika hwemashoko ekuti baba vadzikamai vakasiya vagova nhaka yavo yese haisi ndiomboona kuti titakatoudzwa direct unoziva zvino zvinyorwa hapana kuta zvinyorwa ipapo tinotonga nyaya umbo hwauya nemashoko ari kutaurwa nevanhu ane umbo wabvuma iwewe kuti baba vadzikamai ndo vaive muridzi weminda mitatu iyi ndokubva vaisiya ichienda kumatepatepa tati garei ndokuzodzoka vane mumwe mwana wavo wemusango wakaita nemumwe mudzimai asina kugara agara pamusha vachiti ivo ndauya kuti muzopa mwana uyu pekugara mune mamwe mashoko tuti baba ava vakabva kumatepatepa vachidzokera nhaka yavo andizvo handingati vakadzokera nhaka yavo aiwazve chakaita kuti baba ava vasimuke kubva kumatepatepa vachiuya nemwana uyu vaidzokeri nhaka yavo yavaidzokera kai vakaziva kuti kuna hama uyezve mwana uku arambwa nevakoma vake asi kunyange vachiziva kuti kune hama hapana pavanosimuka vachienda naye hatiti kune mumwe musha unonzi chandavengerwa havaienda naye pachandavengerwa nokuti kwakusina chi nhaka yavo vakasimuka naye ndokudzokera kwavari kuziva kuti kune nhaka yavo vakadzoka vachiziva kuti kune munin'ina wangu ari kutonga bhuku iroro kune munin'ina wangu ari kutonga bhuku iroro asi chiriko chihombe chii kuziva kuti kune munin'ina wangu zvinogona kushayiwa basa ka kuziva kuti kune munin'ina wangu asi nenhaka yangu iriko ndo yakaita hazvito zvee zvakaita kuti vadzoka vakatemba hama kuti vachokwadi ndingakuti aiwa kunzi dzipakati hakunzi kunzi dzipakati handi kunzi dziridzi zvokuti vana mamba pazviri pachena andi vakaenda kubva kumatepatepa kuuyawo nokuti vari kuziva kuti kune nhaka yavo andi vakascopa uidzikama yavo kuti ndiri kudo yangu ini mapfungira angu dai mamurini mukutokombererwa zvakadai
regai tichiita apa sezvamamataura andaro makamati 2 acres ndodzamura mutoreredzi aiwa sira mutore takatomupa 2 acres takatomupa 2 acres iwo nepokurima pakakura zvakadii inini handisiri tuparima mwana uyu ndiye aripo andikumira baba wake vakafamba vakafa ndopakasara ndiye akasara nemunda iwoyo wakakura sei ndozvabvunzo neri 2 acres uyu ndonosvika 2 acres uyu auya ausvike 2 acres iwo nepakakura sei inini handisi kugara ivo togara kwangu atoro opposite side saka mataura zvemina mitatu ka semapirwa takamboitwa namambo 2014 nomashandiro achikuita saka yakazoya kuti ndakuda rese makapiwa namambo 2014 makadikipiwa chinyorwa chinotaura izvozvo nyaya yakaitika ndekuti yakaitopedzita mupinda mudara takatozozviudzwa nyaya yatomutswa nauyu kuti hama ifanake makapuwa majudgment saka takambotakazi atenda munogara zvakanaka munogarisana semagarira matongero ataita tikati apamwe yatoperwa yakadaro ati asingatomboziva yakaitopedzita mupinda mudara 2014 ndiwaini ndopawapowa munda wachiwo apo ndiye pakatosikudakurwa kubva 1980 kusvika ndibatsire ndanga ndiripo pakauya kana muchikutondera pakauya maasesa amambo dzikamai kutondera handiti ndakanga ndiripo zveshuwa handiti munda iwo handiti wakanga wakaporoka dai ndobva wazolimba wakatatu handiti pachinzi hwana achipinda umu hwana apinda umu hwana apinda umu hwana apinda umu ainzi apinde zvangu handava zvichengeta zvangu saka iko zvochakunetsa chii manje kubva ipapo manje pautova pese chiiakuda pese akutauda kupesa kubva kunzi osvika kunzi asi dzikamai chikutonda kuti paipai pakaya maasesa angasogwanisa katatu handiti kugonisa wagonisa bada vana vonditi papa vakandigonisa vachiti sezvo vanhu ivo wauya vasina pamwe pavo vachirima saka ezvinezvi iwe patikumbobatsika uri ipapo asi mhuri yangu yakura nekuti ndiri 1 padhundu iroro pane vana vamushakabva vakomana 3 vane madzimai koita vana vangu vane madzimai ndo pavakufanaunoona kuti pataurwa zvonzi anigeni amangoena wakaenda kumatepatepa 1980 handiti 1980 hapana munhu aibvumvudza mushamiro wenzi kana watama siya mumwe uchipiwa chii uchipiwa mumwe kapanza ndosaka vase vagovera munda upi ndosaka vase vagovera munda handiti wazodzoka dzikamai azodzoka ndobva asikopiwa pakapiwa paipai ndokomo kugomo ndopadarira parazoya paipai rimemba ndaivepo inini ndobva rasodimbura katatu handiti saka katatu kachona aripo ere amai baba aripo vamwe tuva varipo saka ivo nhauda kwavamwe tuira auda kwedu tese vamwe tuva audauda tundu vacho rese akatovaka musha imo nyanchiutondera naandiripo pamusoro inizanzva kwamene ndachitaura but ini handangopiwa mukana wekutaura mara nekuuya kwanhorombo yangu inini baba wangu vaisenza kumatepatepa kudamba waregemtro ndokwavaisenza then ini ndichikura ndaitokona china nchivaona asi nhau yange iripo ndeyekuti ini ndakati hano zvekunge ndiri uku kune ndauda zvemusha pandakarora mukadzi ndinoratidza mukadzi ndikati nowa mwanangu kumusha kuriko kwasviko matisuwaridzo kupi nekumusha saka nyaya iripo inda kumusha saka ndaenda kumusha handina ngokuwirwa zvekutaurwa zvekunzi ndaigora ndakatongosvika nzvimbo zvati ndikuenda kumusha kwangu baba wangu ane zvinhu zvese kupi ikoko asi ndasvika ndakasikuona baba uya ngatisamu zvikanzi wauya ndikati zvikanzi zvawauya baba wari kuziya ndikati ndova nditi ndiuye kuno zvikanzi aoraiti ndobva ndasikotova ndanzvadzi yababa wangu atete zvikanzi iwewe ndoda kuti uvakire kupi kuno kwatiri asi kumunda kumira utase ndounozopurational assistant ndoda kuti siri kupi kuno mureo right zvaita sekudaro ndobva zvazonzi ndaenda sabhuku ndikati no pama ndibanda paona asi nhau iripo ndeyekuti ndandikudoba nepakati kure ndopakanzi nochenotora baba wako wauye kuno vatitsanangura baba ndopa wakatouya
ndobva waswetsanangura zvokoti zvokunzanzi takazomupa aiwa kunyepa mukati medare kuti wangu anongobvira takamupaiwedzikamai pataurwa nyaya yetunduru rakatipaitwa kune vanhu vatatu rakatipaitwa vanhu vatatu vayo ana munyanyireni rakatipaitwa nani rakadhivaidwa namaboka ndiakadhivaidirana ndisati ndauya nini akati nevanhu vatatu kunhau inotaurwa yekunzi maasesa amambo akauya ndokudhivaida tundu iroro notudii nayo vakauya asi vakandidzvanira nokuti nhaka yangu ana munyanya waipiwa nhaka yangu mumunda mababa wangu ivo vaine mavo aiwaka shoko rekuti vakandidzvanyirira harishandi ngati maasesa amambo paakauya vakati kudii patundu iroro vakatiwo zvawambokumbira kuti nzvimbo yangu haisi kukwana panguva ino munda uri wababa wangu iwo wombofanira kurima ava vachimbobatsirika muhambiri ngavari pane izwi ravashandisa rekuti vakatidzvanyirira saka pakadzvanyirirwa ndipapa ndanda kufuna kuti zvakakudzvanyirirwa nandikufungidza inhau yekuti nzvimbo iyi zvikamu zvavakapiwa vakabvatora kutoti yatoya sezvo kutonetsana navo panhau yekuti havachada kubveka akadzvanyirira ndimambo asi vakadzvanyirwa varikudzvanyirira ndohama dzangu dzada kuti ndichiurangana kune baba yamai vambi nadzawara amai vambe nadzawara nakoi ndovakauya machenga handiti neni ndopakawira maarrangements ekuona tundukachatuve uchitozvitongera zvinzacho wadzoka kudare rimwe chete kuchinja izvo makambosunga zviye noizvomudaizvo ende zvatutatuti zvakaitwa 2014 zachi 11 zvairima zvakanaka hapana kana asi ndokovaita vabereki vangu ini ndovakutanga shamwa dzavo dzatakaundopinda zvinoti kana ndimimi tikapota tichitonga dare kudaro kuti dare ratongwa hatoti garei garei ngatimirire kuti ari mambo afe kana mambo afa takuta kuti ngazvichinja zvinobuda here kozi apa zvamuri kundiudzaka mambo akatonga ndini tiri vamwe chete ende mutemo ukanditi mambo tsvagai maminezi ejudgment iyo ya 2014 ndotomanikidzwa kuti atsvaga ndobva ndaatsvaga akanyorwa kunzi tundu rakadhivaidwa vanhu vatatu vanoti ningina ningina ningi ini ndobva ndaonekwa ndachinja judgment iyoyo handisi ndechizvicontradictera ndiri kuzvirwisa ira handizvaidzikamai handisi ndisingazvirwisa here because kuva mamboka iofisi yehurumende iri ofisi yehurumende inotarisirwa futi kuita zvinhu nenzira inotenderwa inotarisirwa kana mumwe mambo akambozviita akapa mutemo akapa chisungo mutemo unotarisira kuti mambo iye anofanira kuzvinyora pasi ndobva ndazvichinja inini mhuri iri munomu ichinzwai wabva vasingopira kuti dare rekumusoro panozomira sei apo handisi ndindaa kutotorwa kakuti sei uri kupikisa zvinhu zvakambosungwa nedare rako ndozvinofanira kupa zvikonzero zvinogutsa ipapo kuti sei ndazozvichinja nekuti vatatu vakapiwa varipo ivo vakagamuchidzwa kana kuti vana vavo handiti then reason yangu inini yekuti ndizvozvidzokorora ndizvozvichinja ndoshandisa reason yekuti kudiya hapasi pane pasisina munhu here kudai rei ndati pane pasisina munhu here hapana pane vanhu vese kana paine vanhu vese kana ndatirispektei zvakasungwa namambo 2014 saka naye takauya kuti iwewe mishai punzu yakavakwa yehama dzako nyama yama kutaura isheka nyaya iripo ndeyekudaizvo chiripo ndechekuti ndinogara pakutsanangura mamwe ndinyange tikukanganisika pakutsanangura chandoda kuti nditsanangure ndechekuti inini ndiri muzukuru wagukwe gukwe anovabereka mwandu handiti mwandu ndiye sekuru vangu kuti gukwa mwandu
ndiabereka chibaba wangu uya kunzi Mangwena kuti aone zvake. Saka nhaka yababa wangu inini yaMangwena akanga ari sabhuku kureva kuti iyo nzvimbo yavo ndovaridzivire nzvimbo havana kwavanyanga vakabva vakanzoenda kumarebuka kana vakazodzoka nzvimbo yavo inogona irichi kana even pakata munhu anoshandisa asi nzvimbo iyo inogona iri aiwa hazvidaro manje neyatitaura inonzi communal land handiti communal land haidaro land isingachinje kubva kumuzita kuna baba vako iyoyo iland ine matitle deeds iyi yecommunal land iyi inochinja zvazvitori izvozvi ndikatoita dzimwe pfungwa ndikauya mumusha menyu ndikafunga kutochinja zvamuri mese ndikatozvinyora pasi izvozvi ndozvatovepo izvozvo ndozvichinja ende hamuna kwamunonondirwisa muchizviramba hamuna kwamunonondirwisa muchizviramba izvozvo because ndini ndakasarudzwa ndiri pamutemo ndini mambochinamhora muridzi weivhu riri munhu machinamhora handiti ndini ndinonopedzera munhu kuti apa ndopako apa ipapa ndotogumira ipapo kana ndatosaende ndino mutemo unonditendera kuti ndichinje maboundaries enyu mumusha ndosaka ndandibvunza kuti iwo nepakakura sei pano pakakura sei iwo nepakakura sei mutemo unotendera izvozvo kuti zviitike chinoita sei zvichichinja inhau yekuti mese hapana ane permanent resident status yepanhu paari kushanda hapana munhu ane matitle deeds ekuti ndepangu ndepamakagara ndepedu tese ndozvinoreva kuti state land izvozvo saka kana pari pedu tese ari pamusoro penyu kuona izvozvo ndimambo mapanzwa saka akauya achizoita zvisungo izvo zvirapapo izvo ndimambo anova anga akatenderwa nemutemo kuita chisungo ichocho panguva iyoyo saka inini nhasi uno handikwanise kusunungura chisungo ichocho nekuti chakaitwa namambo nekuti hapana zvikodzero zvinobatika zvinoita kuti ndichinje chisungo ichocho chinova chandabvunza kuti panzvimbo nhatu idzi asi pane asisipo here kuti tione kuti pane pashama kana pasina pashama ngatichengetei chisungo ichocho cha 2014 chekugovera munda uyu kune vanhu vatatu because ikodzero yemwana wese ari mudunhu raChinamhora kuti mambo vamunongedzere pekugara handiti ikodzero yemwana wese ari maChinamhora kuti mambo ndiri mwana wenyu ndipei pekugara inini ndazi shoko iro rauya ndinouya ndoenda kuna sabhuku une nzvimbo here mumusha mako tipe mwana pekugara otsanangura ka mambo ndine kanzvimbo kadiki karapo mambo ndine munda ipa mwana nhingi awane pekugara handiti sekodzero yemwana uyu zvakamu saka nhasi kana manditi tora minda iyi yese muipe kune mumwe chete zvoreva kuti ndichasara ndine vana vaviri vasina pekugara vana iva vachabva vadzoka futi mambo matitorera ndobva mapadzika mai pese susu takudawo penyu ndobva tadii pai ndadaro munhu akadzokera kuti kuna sabhuku ng'andu ndipe pekugara ndipe vana vaviri ava vandatorera pekugara obva ati mambo muchaenda pekugara papi mimi makavatorera pamakavatorera pepe ndopega vana handinavo vana ava ndochivadiya munoti ndinge ndazvitema gumbo kai because vandatorera 2 vacho pekuvaisa handina apa vana vangu futi ndoitei navo chokwadi chatinacho chekuti ivhu redu reMachinamhora harina kukura zvinoshamisira ivhu redu idiki chaizvo ende harichakura ndosaka muri kunzwa mambo vari kuramba vachirirwira kuti zvekutengesai zviregerai ivhu redu rashoma tawandisa muno handiti zviri nani tishandise ratinaro racho iroro zvakatinakira kuti takaitawo vane uchenjeri vakafemerwa nanyadenga ndokuunza chirongwa chepfumvudza ichi chekuti kohausa dzedura kuti no kungoita dhunduru rakakurisa handiko kurima asi ukatora ndima diki chaiyo ukaishanda nenzira dzakadai unokohwa mhuri ichidya ichiguta nikiri ploti yepfumvudza yakambokura sei kuna yanamai ndirimudzei yakakura sei 39 by 16 meters. 40 by 16. Unotasira kukohwa chii? Tani handiti?
Saka patiri tese panapa mhuri inopedza kudya tani pagore ndeipa. Hapana. Pfungwa idzodzo dziri kuuya nekuda kwei? Nekuda kwokuti ivhu ratanaro rashoma. Saka ngatichirishandisai kuti ritipe gohwo rinotiraramisa zvakakwana. Kana zvatosvika pakuremera mambo chaiko chaiko, ndotosvika ndichiti ndakukupai maploti maviri ma 40 by 16 iwayo mumusha. Imi mune 3 acres handiti? Ndakukusirai 2 ma 40 by 16. Nokuti ma 40 by 16 aya munodya muchiguta. Apa ndakupa mwana nhinga, apa ndakupa mwana nhinga. Kuti tese tikwane handiti? Saka ipapo ngatipanzwisisei kuti ivhu redu rashoma. Chaakudiwa ndechekuti titsvage nzira dzemarimiro anoita kuti ivhu shoma iroro ritipe gohwo rinotikwanira. Parege kuwana anosara aine nzara mumba make. Asi chichi chekuti ndizonzi torera vamwe vese vasare vari pazero. Ndobva ndati mumwe ngaaite 6 acres, vamwe havana chavainacho. Haipapo munenge matuma mambo kuti zviteme igumbo ipapo. Nekuti akaya uyoyo achadzoka achiti nini ndiri mwana wenyu ndoda kugara ndodii. Dzikamai. Ishe. Mambo. Gamuchira zviripo izvo. Mhuri chete yangu yakura yani madzimai. Wadi? Ndala chichemo yakuda kufara. Handina ivhu racho. Uri kupikwa musha wenyu, ari kupikwa sabhuku wenyu. Ari kupisa sabhuku wenyu. Sabhuku akafa. Saka hakuna acting here. Akafa rini sabhuku? Akafa 1 October 20. Vatori paprocess yekutsvaka mumwe sabhuku. Aidonetserana kusabhuku ivava nharepa vavegereka pachoko. Netsika yosakadadetsana torambana paukama achide. Ipapo taura miro zvakasiyana. I think zvanzi utori ne 4 acres. Ane 4. Ane 4 because ane 2. 4 acres. Vamwe vataura kuti ane nearly 2 acres. 2 acres, 2 acres. Maeka wawo akuda zotaura namambo kuti communal. Zvimwe zvacho unofanira kuziva kuti kana yadaro wakuda kuenda ku-A1. A1 unotsvaga kuchi goromonzi. Usade kuti mambo vati zvoni vatoda kupa A1 muruzivo. Hazvibudi. Zvantori mana pa handina kana 3 acres. Ini ndiri mambo wacho. Handorina. Ndikuudzai chokwadi. Saka kutsikana nedzaunadzo. Saka pese pandinapo ndopashandisa ndakana pandokunongedzerai panenge pakasara pese panenge pakashanda. Asi handina kubvira ndakasunza handizivi chinonzi kusunzai. Ndotochitengesa futi chibage chacho. Izvozvi ndinacho chandakakohwa chegore rakapera. Handitenge hupfu. Mambaira chaidzo ndotodzicherawo ndotodzidya, nzungu ndotocherawo ndotodya, beans ndotocherawo ndotodya. Nepadiki ipapo. Zviri kungobvira pakuti musha wedu wachina mhorauya hausisina ivhu rakakura. Dai maigona kuti mese munonzwa mangochengetedza kuti hapana ivhu riri kufanira kubuda nenzira dzekutengeswa. Mukagona kuremekedza izvozvoka zvinotirerukira. Asi musikanzwa mukuramba muchiita iyi yekuti anenge angofunga chake ukofu izvo zisabhuku apa kudai homa mukachibhebheneka chekutengesa mumusha imomo. Kana mambo anopererwa mushaya chokuita. Irimo misha yamuri kuona irimo mukati umu. Yekuti nhasi uno mukatarisa munoti pachagarika ipapo. Kana pekuti unoisa tsanga yechibage unapo ipapo. Iripo misha irimo muno. Handiti? Saka chishingirirai kuchengeta mashoma paminapo ipapo. Tipashandise nemazvo tichigarisana zvakanaka. Dzikamai, hatiitei vanhu vatatu vakagoverwa kuga varambe varipo. Iwe urima pawinapo. Tichiedza kugoverana tichigara tese mumusha umu semhuri imwe chete. Handisi kuda kudzoka ndione pasaidi apo, but nyaya iri pachena. Iri pachena chena. Mazvita inyore judgment sezvakataura Maita basa mamusha tozvata kuzoka neyausabhuku yatinetsi. Takapuwa munhu wekugokwe. Asingagare kuno. ndokudzinga imese